tofamba ndakutopfeka mateki kozi dova ndikakuwara ndemaslippers imamuna waine shangu majairo ndapfeka maslippers asi dova iri rumha nemashayako aripiwa sati ndakupfeka dzisoka dzevaindomacha aisimba ndimukutoti munyengeri saka daenda ndeganda izopasi ndairashika wazima ndangonzi kurodi kwatoni kwaitofungwa ndadaenda guys tiri busy kutsvaka huku yeekera yebirthday murengi handizivi ndodziwa nepi ndakadzishayiwe right ndosviba neekera maisimba mapfeka masipa shangu yangu yoda kuhashwa yekupi tena apapa ndozvotikati imukuti uku ine ndikadziwana ndozotenga ni chikoro handizivi mzali chatofamba mwari sina ambodi we are marching to Zion. Jeta mutondo. Alright. Gwavha rekumara ini chuya padhuze negwavha. Gwavha rekumara ini guys. Maisi pamudiwo kuba gwavha rekumara. Tiri kubata nemunhu wotofamba. Asi mamumari kuita nheyo. Anoryiwa. Amotirina anotoryiwa mugwavha. Ai. Gwavha muso birthday handi. Mekoko kune mabura. Uko kune mampaira. Mare? Upe? Ya. Batai makadai. Niruoko rwa mukutaura. Makadivi isi. Randakabata ni. Right. Guys, for the people. Mukundione nipawigira pakamera maisi. Kana ndakavhara nekuwandisa kuona. Mukundiona sei? Mufana kudai so. Saka chibata negugu. Chinitarira mukundiona nemufoni. Makundiona. Kudzisara maisi pakutora mavideo. Ndambu izvo zvamire kwatava kugoma. Ndokwatava musha number 3 tsvakaikira nditeverere. Tarira ikuma. Mira embikana mashuri ndikubuda ndikubuda. Zirisei. Makatiko. Voilà bra. Voilà. Ah iwe. Wakaregere. Unadzikwere papa. Unadzikwere. Ita zvoba kwakarubata baru. Ane maokauya. Yeah. Indachona semunhu kwaeri. Ndakawa achitukwa ndakatukwa zikaidzi. Vanogotuka namatoro. Komaishami wacho wanadzo. Handizivi nekuti wabva akauya murungu wacho ndakamona handisiti waka yangu apa wakatarisa kumunda.
kuenda kumota dziri pasi dzemaisimba motarira kwandiri kudai mirai ipapo guys for the people nhasi munoona zvazvo musati mamboona guys for the people hamozona ndosaka chiti maisimba muri kundiona here muvhidhiyo maisimba toda kuisira guys muvhidhiyo ratoona maisimba takangostika tabva uko kwese uko kwamuri kuona kugomo kwese uko maisimba vari kunditora vhidhiyo hani munozviona taenda kumusha wekutanga tichotsvaga huku tikashayiwa handika tikaenda pasekondi 1 tikagumira mushira zvikanzi dzakatopera tikaya kunovhura dhiraivha tikasiya mota tasiya pane musha uri kuseri kwegomo iro ii amuri kuonera ndokwatasiya mota dzavo dzitokotoko dzadzina kunyatsosvika tasvika kuno maisi vari kuti tionei maisi mamatora chunheri. Now let me self-record myself because I'm trying to show you my adventure yemuswe birthday rangu ndindadi saka ndokwatiri kunoko munozviona I'm here kudhuze nekuroad kuri kurira mota kwamukuona tamugomo musha number 5 because apa vati havasina dzidoko tona nepakwamaisha mugosha kusvika mota so ngomba kwamaishami kotasa pale katashayiwisisa ndambofunga kuti maisimba tikashayisa huku toita sei totenga zvihuku zviya zviya kuti toenda hedu kunotenga bhifi aiwe moda nyama yemombe here kuti moda nyama yehuku zvese oh my skin is glowing imaona dzipi dziri hombe dzikupi kuya dzanzi hadzina kusvika dziya saka idzi ndo ziguru asi dziri huru tingangodzitengawo hedu zvokuti takablesiwa huku but hadzina kusvika hapana mbuka here apa tisvike hapana ava zvinotopisa kwakutoata masikati sati anombototanga kutombobika kana mbodi ambomwati kwamaishami dai kwangu singapisi skini yangu ndofunga yati hoo wangu wogwadza ndasiya chitanda changu denda kufamba nechitanda changu handii shamwari yenye you know each other mozwana I'm looking beautiful hanata sei makarya mazi mukuti pavakarya huku yacho ndaiva kweri maisimba aisavheji vanotara zvavanoda guys iyo guys ambokata tasvika pampeto yo ona gomo ratiri kufanira kukwira this time ndaexercise dai maisimba aigona kutora mavhidhiyo havagoni manje vanga vakastikisa zvavo saka chistiki changu kumba ndokwira gomo mujinga regomo anana mujinga regomo nevazikana mujinga regomo yowewe mujinga regomo nevazikana aiwa unengozi my day ufarira here mujairo maisimba ai 1 2 3 cheka iwe gomo rinorwadza guys gomo rinorwadza guys Jesus is loud.